Right, just a quick update paita nyaya panapa iri kunetsa lawyer Chamisa ari kurova mukomana uyu defamation lawsuit anonzi reason wafa warova rizi wafa warova ameno vanonyanya kuda kufarira zvokuverenga kufacebook ndoko anenge ari nyora zvakawanda zvaanenge achinyora saka ari kurova defamation nyaya iri panapa alright muchidimburigedza tingodai so Thabani Mpofu sued columnist Reason wafa warova for 1 million for defamation arising from false and defamatory statements claiming that he was part of a Matabeleland South cabal which he has pocketed 20 million for supporting President Emmerson Mnangagwa's constitutional amendment and 2030 agenda. Ndo zvaari kurovera munhu this lawsuit because by reputation this guy anozikanwa kuti ndiye lawyer Chamisa. If you still remember kubva pa 2018 kana muchiri kunyatsorangarira after that election he was the guy angari lawyer akamirira uya achinzi Thabani Mpofu ndiye akutaura nezvake with the fulcrum the chinchi uya so panapa haasi kufara nekuzonzi angaripo pane 20 million deal rakaitwa iri rekusupport kwakugadzirwa kweconstitutional amendment in 2030 agenda. Saka uyu anenge achingonyora nyaya dzake handizozive manje kuti dzinenge dzichifamba sei because normally let's be very honest inini hangu mazira ndoita nyaya kazhinji nyaya ukataura kana nyaya yekuti wautaura nyaya kana kuti tingati for example nyaya yekunyeba munhu anogona kukusiya boza zvina basa anenge achingoti uyu unopenga kutaura zvekupiko ukuzvaona upi zvokutaura but ona nyaya ikamboita kanenge kauchokwadi chete mukati zvinenge kurovesa but I'm not saying kuti this guy ari kutaura chokwadi and I'm not saying kuti Mr. Thabani Mpofu ari wrong because at the end of the day reputation inonetsa kudamagerwa reputation usingazvinzwisisi kuti zvinenge zvichifamba sei but panoda kuongororwa. And I think the best way manje parova defamation pakunetsa kuti taikwanisa kuita get hold of him tinzwe kuti zviri kunyazofamba sei pakutonetsa because patogadzirwa rimwe ndarasi dai nyaya dzacho tichazotraya kuda kudzifambira kana padzinenge dzazopera then toona kuti zvinenge zvichizoperera papi but for the meantime ndopeyave nyaya yacho ipapapo. Let's hope zvinopera mushe because vari kupisa 1 million 1 million pakungonyora chipost chipa Facebook ubvonzwa ro 1 million pane nyaya apa ameno munoona sei nyaya iyi.